wenyaya ndiyaniko muridzi wenyaya hezvo hezvo ndivarira kuti pasoto svika zvekuti utorara pazuva kudai maki kose uchiviga urwere naiwo ndauka ndamugupera ika zvakawo manhe yodu ita so tambanidza makumba aya kanhei kuropa reinyatsofamba hei ende urwere wacho paunoenda chokwadi soka kuenda pamunhu akazviperera kudhara kwai makape achiri kuwanika akadai zvakaoma ndozvauri kudya izvi ko nhunzanzi chiko naiwo maki tata unovharira mushana uri kumbonei kupanapa uda chi uri kubvunza inini wandiziva here fika kamagilazi undione wandiziva urema asi wandiziva uri kundiwana uri kundiziva ngonge ndika nokuta noizi ndozvaaita panapa akandiziya wena but maki iwo wakapedzera kugeza rini una mvura uri kuzoti mvura pakaenda mvura mari ino yenyu pemunhu anhasi usati wageza ndakuigira kao ndakuigira magaka nemabhanana kuti udye uite simba nemvura pane mvura ine chigodo andaona firiji takura nemvura dzakubva pana ndiri kutoda kukubatsirawo pana ari kumboya achikuigira here zvino ibva pano hameno zviri kwauri so seanhu ekuchechi tanga tangotiwo sinsi magi takabatanewo nguva yakareba takabvira kare tiri pamwe chete hameno tiuri kuda chii tokutengera kauchi kuti uone kunyatsorara kozi paura kungotange zvimagombe zvangupeterera senge murimi zvenyuvanhu yekuchechi tomboda kuona kana wani wenyu panapa muda kumirira kuyazora vanhu kana vakurwara chete tapano getawe isi utongoda kukubatsira ora ininiwo samai mukuru ndakabva niwe kure zvinhu zvisati zvanyatsomira tichitofaita kuti zvinhu zvinake saka ndokubvisa ngu panapa kandoona kuita kuti ugare pari nani ndokumbira zvangu ndokukumbirisawo zvangu kuchibva pano ai apa handisi kuitira iwewo magi ndikutoitira kuti ininiwo nevamwe vechechi handizonyara kuri kunzi pane zvaitika kwauri kana kuri kunzi wapfuura wafa tinowana pekukuchemerawo pakana kozi kunoku ii haa kunokwa kuskit haacherima kunokwa kuiti saka watiti togona kungotisa kana kumaubraya kana borodhoo tokutsvagira pari nani usainyanyoita hazvina hasha udonopera simba ibva pano mani aizvo ameno inini denga ratozviona kuti ndatiraya ndandatogochemerwawo pakanaka but i ndoenda nezvinhu zvangu ndombozvitsvaga nimbokagaga katoda kuramba kutange zvinonzi pana kukugira zvinhu handisi kurida rine minzwa roba ndoda nemagaka saka hausi kurwara iwo saka hausi kurwara kaiwo saka hausi kuda bhanana here kuti uita uchichinyatsowamba kuti gaka uti bhanana akaibvisanosimba katambokudzi kuti tsvaga murume usiri wakasimba at least izvino zvidai ari kukubatsira so amen sara uchinyatsofunga nyaya ndataura yekuti yekuti tikubvise panaaritaure wakanzwa naniko aritaure